Pane chitiko chinoshamisa chamuona kuti mukona anzi Wikino Chivhayo uye achidhamba na Mike Chimombe na Moses Mpofu. Aiwa vanhu zvavashandisika nazvo nekuti evidence iripo inoratidza aiwa anga ari mabusiness partners avo vakasacrifice kuti ivo vapinde muusungwa iye asare ari freed. Panapa anouya achivadhamba achitaura masviko ekuti aiwa vanhu ava ndipo vazivi vakaita incompetence hwavo. Sanapinda masviko anoda nyuko panapa noti vosubscriber volike kuti na on the bell icon. Tipita the news vakusanyira vachiti Zimbabwean controversial tycoon Wikino Chivhayo, who is close to President Emerson Mnangagwa, says he is not responsible for the current prolonged detention and misery of his erstwhile business partners Mike Chimombe and Moses Mpofu, describing them two incompetent idiots who were once his tea-boy and shoe polisher, not business partners. Commenting on a news post that he has thrown his business associates under the bus, Chivhayo sarcastically writes, "Ini ndini ndadi pavaiba mbudzi dzenyika and participated in street light tenders. I wasn't there. These two incompetent idiots were never my business partners, though I can confirm one was my tea boy and the other was my shoe polisher." #NewsHawksLive. Please be guided accordingly. Tukuna panapa auya akavarasha akati vakomana vanhu ava ndipo vazivi mwangari tea-boy wangu mwangari shoe polisher vakaita maskandal avo nekuinvolva mumaproject embudzi vakauya panapa vakaswada state money achiti andipo vazivi vakaita madhiri avo voga vanhu ava ndipo vazivi anamboita maassociates avo anamboshanda navo. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi tiona aiwa vachirasisiwa vationa kuti evidence aiwa yakabulika yakabuda takaona kuti vakomana ava vaishanda vese. Tudze mafunguro enyu pinai comment section medu, subscribe, kulike and turn on the bell icon.